Kenneth Taerwa Nanyasha Taerwa Jandi baba ni mkunda. Alright. Wakamangara ndiani? Alright. Mama kagadzirisa yenye ere chivanhu chakaita. Maria dare munhu utaure mashoko enyu. Pana savo mwacho. Oh, okay. Oh, baba. Alright. Baba chato tuone upinde mnyaya. Arumangara ndi Nyasha Taerwa titaurirewo kuti chii chaunza pano na Thank Maria. Iruwe ritende mberi kana kuti timis. Iruwe right sitaura nyaya. Nyaya yanduruka pano ndekuti ndine mhepo iri pandiri. Saka baba ndakaroorwa 2017. Chakatanga kuitika ndatanga kunetseka nembereko. Ndinetseka nembereko kuda ndifamba kwandaifamba mumaprofisi ndikwana kudokota. Ndingobata kuti imhepo yekumusha kwangu kwataera. Saka ndifamba mumaprofisi kuda ndakazobatsirwa mbereko ikaita. Mbereko yaita ndakabereka mwana wangu wekutanga 2018. Zvaingonetsa mwana achirwara ndichienda kumaprofisi ndichindwa kuti mhepo iyi haiti ndigare mumba. Ida uraya mwana. Svika mwana kangokura ndobva ndazoti 20 pensa apa ndichingogara. Ndakuda kumubereka futi mwana wechitundo chonetseka ndichitsvaga futi mbereko. Ndobva ndazobatsirwa futi mbereko yobva yaita. Ndobva ndabereka mwana wechi2 2022. Mwana akabva arwara. Mwana achirwara kudaro takabva taenda kumaprofiti. Yobva yabatwa futi mhepo yekumusha kwedu ida uraya mwana. Saka mhepo iyi yakatida ichitaura kuti ndoda kutouraya isi vari 2. Nemurume ndichauraya nekuti ndoda kuti udzoke ugare pamba tigone kushandisa zvetinoda kushandisa. Saka ipapo tichobva taenda kudomoshawa tobva tabatsirika. Tasvika ikoko zvakanzi mwana haasi ari kurwara. Tokuti tizorodze mhepo nekuti mapostori anoita zvekuzorodza wabvira. Saka tokuti tizorodze mhepo iyi mwana anobva apona. Saka ipapo mwana akabva apona. Tobva tadzoka kuuya kugara kuno. Saka mukudzoka kwatakaita kubva kuHarare. Mumba inini wacho ndongorwara handipedzi mwedzi ndisina kurwara. Patori nemamwe maproblem ekutoti ndokwanisa kutoita mwedzi wese ndingorwara problem iroro. Saka ndingofamba ndonzwa kuti imhepo inobva kumusha kwendinoberekwa. Vamwe maprofiti vane matauriro avo, vamwe vanoti ingozi, vamwe vanoti chikwambo, vamwe vanoti imhepo. Saka ini semwana handizokona kuzoziclarify kuti ichi ndeichi ichi ndeichi. Saka ndichinzwa izvi 2022 iyo ndakaenda kunoudza baba kuti mwana wangu arwara asi dambudziko murume wangu ndiye akaenda nekuti ndandine mwana wangu. Dambudziko riri kuitika pamwana ranzi imhepo yekumusha. Dai mamboya tifambire tiri pamwe chete. Baba vaingoti endai munonamata, hamusi kunyasa kunamata. Saka endai munonamata. Ivo pamwe ameno kuti vaifungwa kuti mukunamata dambudziko ringagadzirisika rikapera here. Saka baba ndakazoendako futi muna Agasta. Dambudziko iri ranga rauya futi kusimukira nekuti ranga rakuti ndakuda uraya murume. Saka mubata tisatogara zvakanaka, murume achingoti mhepo iyi nhangu, mhepo iyi ngaigadziswe zvipere. Saka pandakaenda kumba baba akati inyaya yekuti hamusi kunamata. Ndikati ndakutoshaya kuziva kuti kunamata kwacho ndonamata sei, nekuti ndikaenda kumaprofiti anohakwa inotohakwa neumwe munhu isiri inini. Mhepo ichitotaura kuti inini handibvi panapa, ndichakuuraya iwewe kuti ubve pamurume, nekuti uramba kubva pamurume papa ndichauraya murume kana vana kuti ukwanise kubva pamurume. Saka inini handakushaziva kuti ndonamata sei. Kutsanya kwacho ndendichitotsanya, asi pendotsanya vai ndopendotosangana nedambudziko rekuti ndokwanisa kutorwarirwa nemwana zvekutoti ndotoshaya zvekuita. Handichazivi kuti ndonamata sei baba. Baba vaingoti endai munonamata. Inini hapana mushonga umwe wandokwanisa. Handikwanise kuti ndingaenda nemunhu n'anga. Handikwanise kuti ndikakudii. Asi chendokwanisa kuti
namata sekuti ini ndakakurira mukunamata. Ini baba vako ndikakuberekera mukunamata. Saka ndakasvika pakuremerwa nekuti imba yangu chaiyo haina rugare. Mhepo iyi inenge ichingotaurika kuti mhepo kwandinofamba kumaprofita. Mhepo ichibatwa kuti neucha wangu sekuti pari zvinezvi pakaendesa murume wangu mwedzi wapera ndakatonzi enda chiwofambirwa ndikaenda kuHarare. Asi mafambiriro acho manje kuti vanyase kunzwa kuti chiri kunyasa kunetsa chii. Havasi kunyasa kuda kuti vatsvage maprofiti kana kuti vatoenda kun'anga chaiko nekuti ini ndandakatomboti ini kana zvanetsa chaiko vanhu ngavatoenda kun'anga kuti vanyase kunzwa kuti dambudziko iri ndirakamboitwa nani uye rikuitwa nani nekuti ini mweya wako nditaurira wakati aiwa mukuona kuti zviri kuitika ndezvekuti mhepo iyi ina dhiraivha. Saka zvaina dhiraivha mhepo iyi anoona pemunofamba vaya kuti makunetsa namba menyu unobva aisudurutsa chero mukaenda ikoko inogona kusabuda ichitaura. Ende fashuwa murume wangu atori munhu pamwe pacho petinotoenda ndokwanisa kungodonha yongochema mhepo haitauri. Pamwe pacho pandakaenda ndiri kuHarare ndakabva ndanzi mhepo iyi ine shungu kuchema kwaikuita enda modaidza chi vabereki venyu vana baba vanhu ndikati hanzi kana munhu wani anouya kuti aibvunze kuti iri kudei uye chii. Akati haisi mhepo haichemi. Mhepo ikangonzwa inodi inotaura zvese chero pasina hama yavo. Ndikati ini ndasvika pakuremawa zvokuti ndandatofunga suicide chaiko. Asi ndakazoti ndiri kuHarare ndikati no nyaya haidi suicide because kuchimai manefu mutonzwa nyaya dzakawanda dzinogadzira. Solution ndeyekuti chi ndiende kwamambo wazva vandibatsira nekuti ndatambudzika kunamata kwacho kumajeki kupi up and down ndichibvisa mari kuti ndikwanise kubatsirika asi handisi kuona change yazvo. Alright. Wane nguva yakadii? Ndaroorwa ndakaroorwa 27. Zvitinesi. Kubva pandakaroorwa handisati ndambonatiwa. When was that? Mari. Really? Ndakaroorwa 2017 up to now. 2017. Saka iwe hapana hapo problem ndozotatoa chendinoda kutenda chete wakaita zvakanaka hauna kunoita pfungwa yekuda kudetsana nevanhu kuita hondo sei wakaronga kuti aiwa inini handonganga unogara kuHarare. Wanga utori kuHarare. Ndakaenda kuHarare kuda kobatsira. Ndobva wakazoronga kuti ndaudzokera kuti mani ndoenda kwamama. Ana baba vangu vatoti dzokera iwewe hapana mhepo iri pauri. Saka ini ndochingonetseka manje kuti vanondaona mhepo payari. Saka kutoti maprofita ese kuHarare vekutomboshawa kupi kwese kwendinoenda vanenge vachingotaura the same thing havatombondizivi. Alright. Ndofunga tado uchipinde kune wamangarira. Vadare baba tairwa Kennedy. Magadzirisa here chindau chenya kudai. Mono udaira zvitaure mwana. Tati magadzirisana here. Daira kudaira. Unozwa tati magadzirisa here chindau chenya. Ndati ndoda kudaira izvo. Chokora kuti kubada. Ndinoda kuti munozondiregera pandapotsa. Mazira andinoita ino mukuenda kwenyaya kumatare dzinotangira pakati pemusha ike nhasi uno mari yatobhadharwa neni nokuti ninno ndiitairwa bhadharwa mari saka mari yatairwa yabhadharwa endi chikumbiro chandinacho mundinzwe vadari ini ndiri muzukuru wakasamundusiya chikumbiro chandinacho ndechekuti ipo pamataura kuti makesi mazhinji evana Alright, I'm sorry. Mirai. Tazizwa. Gumirai iyoyo basi. Anditata mwaende mberi. Gumirai iyoyo. Mwakutotanga kutopinde mia musati mwapuwa kuti chikaira. Saka ime muri kutoti mari dzenyu imwabvisa uyo asati aonekwa. Ndaona kuti muningi nangu abhadhara mari. Saka ngenyu mwana hamuna chimati ana chaabvisa. Aura ngati yedu mberi nofunga chanda munotatenga dzaka tozoiona. Paiteka tekinika onekanga kwa muri kuti kuti ipopo ishiyo. Bozi tetinoziya uyo unobvisa mari dzake ndira. Mari kubviswa kweyaizwa yabviswa na
namukoma nafuka mwana ndichende pana mukoma yadiswa kanangana nemwana iwo mukoma kana uchida kukumbira wana mukoma atitika vanochenda kuna namukoma mwamusati mabvisa maringe emwana tatopedza muchana chikuchadaira maringe emwana inini yenyu chibvisa koti fiye muchiona kudaire zvataure mwana ndingangokumbira kumbira yuko aikoto kukumbira endai uko ndanotaura neuko kwakukumbirwa ndinotoda kutotonga toda mari iyoyo ikatomuda tautotonga ndo yatimisa mabvira atakaita ndiye kuti mari ndeyemhuri ichanobhadhara semabhadharirwa ndozvandakauti kuti iwo ndo vachibhadhara zvekuti panozobhadharwa mari kairi ivo mhuri yese ndo zvavakatotendera mari tichanobhadhara munonga munoda kutaurisa mudare machances ekuzomuka muchitaurisa akawandisa musanyanya kutaurisa baitai zvetinenge takubvunzai isu takonfema kune amwenyu ati abvisire chii mwana imimi kuti musati mwana munoti handina rekai ndimboona amwe angu matopedza tokupai mukana monditeka hwere moziva mondipezvi mwataurirana chete musatataure zvakawanda munoende kuja hwere kuna amwe munoende kuna amwe munotsvakaamuna zvana marati mari $25 ngatisada kuya tunyanya anhu asingazivi kuya kumatare musaya muchitibvunza tumubvunzo nekutitaurira zvinoitwe musina kwemunotonga musina nenyika atinozvizwa zvekufarisa hamuna mambo bamuno ndini badzi muno matare murudo kuya kutaura muno mune dare remwakambogarei danhu anofarisa ndaida ngotaura hangu pawanga vachitaura mukoma pane mari dzatakabhadharatindazofunga kuti pamwe izvaizvetiutaura endai mogara arrangement ngedzenyu dzekumisha endai mogara mambomwai hati danhu akadhakwa akamuno handi mwekuya kumwira doroba muno musauya zvedzungu-dzungu bambo hautauri muno kuti daira ungoko ndindu iwe ndiana kubvunza iwe siyana nazvo hautonga uri windo right Kennedy dairwa nyaya yandaurwa izvozvo daira chikumbiro changu mambo daira nyaya straight uyo ataura kuti inini ndine zvinhu zviri kundinesa ndiri kufamba zviri kunesa vana parudzi pane mhepo dziripo dzakaiswa zvese mwana baba daira kubva ipo baba ari kudei ndati ataura kuti iye une zvinhu zviri kumunesa saka isusu tinoda kuti tichizwa kuti nyaya yacho iyoyo munoiziva here ine handina hauizivi munongoti no kana musikaizivi moti no hatinoda kupedza nguva hatidanhu anotaurisa ndindotaura toda yes or no hatidanhu anorebesa nyaya kuti wada kurebesa nyaya unoakarako dare woite nyika zvinoitwa ngeanhu ane matare nenyika zvendiri kuita saka musada kuitawo tuma mambo muri ikoko ndati nyaya muri kuiziya here nyaya baba vari kuiziya because ndati last month ndakadzosewa nemurume wangu mhepo yakuda kuuraya murume wangu ndikadzosewa baba vadikaenda murume wako ndadzoserwa ndakaenda kuharare ndichida kuti nyaya ifambire nekuti maprofiti ini pandaitomboфamba nemurume wangu vakati handida kuona baba vako vagadzirisa nyaya iyi ndaona varamba baba ndikavataurira akaseka vakati ini handirambi kukufambira mwana wangu asi tasvika kuharare ndakava ndataurira ndikati nyaya iyi haisira kuti mhepo iyi izorodzwe itadze kutaura kuti ibve pandiri nekuti inini handisi kuda mhepo mukati memba yangu ndozvendisi kudai izvozvo kuti mhepo iyi ngaibve pandiri right iwewe madaro fine uyu ari kutaura kuti nyaya murubizi hatida nhanonyepa mozvati imhosva imbudzika iyoyo ukati
ndaona uwanza utaura banda akona utaura bashata muno murutongwa chama usaita zvotoseka muno mungaita zvefani uchazota zoziva kuti chii chiri kuitika unaziva kuti muna mambo muno musaya kuita zvefani muno hatina mwana warurwara baizvizvi handizvidi baizvizvi mauda kutotanga imwe manje muno hamusime fani ndingadai ndiri kuita zvimwe zvinhu zvendingadai ndiri kuita but ndaifana kugadzirisa imba yako yeurutadzai wauwanza ndebvu pfungwa shoma wauda unyepe uda kutaratara uda kuonesera munanhu ari munomu. I don't tolerate nonsense here. When I ask you, you answer straight away, don't explain. Mudari munhu kuti usati wakambopinda mudari tokutraina chama ndati nyaya unoiziya here maziro yes or no haivona uda kutsanangura maziro ndati unaiziya here zviri kutaura iwe izwa nyarara ndati ndichibvunza unodaira yes or no nyaya unoiziya here saka chiziya uri kuti udini ndiri kuti sekutoya kwaita isusu murau wedu tinoenda nekumba izwa ndati hamuna murau banyaya yakudari mirau mwakatoitadza shut up, you don't talk when I shut up. I think ndakaenda nekumba nekuti murume wangu wakaona dambudziko ramukurira ringamuuraya ndidzi akati endai kumba munofambirwa. Baba vangu ari kuchi kwaMhakwi. Baba takanzwa kuti vakwira bhazi vakuHarare. Ndikachema murume wangu anozviziva. Ndikati baba vazoenderei nyaya tisati taipedza kuti tifambe maprofiti matatu avakataura tinzwe chi evidence yenyaya. Murume wangu akati aiwa ngativafonere. Baba vakati uyachi kuHarare. Ndasvika kuHarare vakati aiwa hapana mhembo avo kuroiwa chete. Asi kuti vanyase kufamba kuti vatsvage maprofiti anohaka kuti imhepo here uye ari kuiita mhepo iyi ari kunzi ndidhiraivha wemhepo ari kuiti akambobvisa wotora mhepo yake akamboisa wotora ndiani ndochaakatadza kunyasa kutsvaga ichocho ndochandandiri kuda nekuti mumba mangu handisi kuda mhepo muupenyu hwangu handisi kuda mhepo ndinoita chipi nechipi hapana chinokuda nekuda kwemhepo iyi ndikakanda CV haridairi indazvinda pasi tazizwa right mkwasha wakanorora here uko wakasvikeyo mukaorodzana handiti takasvikako zvakanaka imwe mwatairwa mukwasha wanyuma right iwewe ndio uri kugara nemwana ukuataira mudzimai wako chii chauri kuona? Ini ndakatanga kuona 2017 ngeti kuti ndakatanga kuona tichisikagare zvakanaka mukati memba tichinetsana mukutaura takatanga kungati chimbori chii. Second ndakatanga kuona kuti ndagara ndichirwara kana mwedzi wese pasina ndobuda mukati memba ndichingorwara pasina chiwairwara ndingorwara mwiri wese waitongorwadza ndichitongofamba ndichinzwa kuti aiwa pakutanga ndimotsvaga ndichingozomusha mangu nditsvaga zvomusha tangodzonge zvomusha mangu asi ndafamba ndakanga nedomboshava ndikazondiva murehwa ndokuzobva domboshwa 2020 ndokuya kunoku ndichoramba ndakazvitsvagisisa ndokuzoti aiwezvo mukadzi wako wakabhuha murume uyu ndobva ndanyarara futi ndaingoya ndichipa nemukadzi ndakanyarara ndisikavotuka ndizvo ndichingonyarara tofamba tadzwa izvozvo. Saka changa chakuchindirwadza manje mukadzi waitogara tikangotaura nyaya yacho iyo mumbacho waitongochawanga kutongochema ndototya kuti mukadzi nozviuraya imwebwera ndagara ndichitongotya kumisa ndazoti zvanyaya zvi ndakoni kwana tezvara ndotaura nababa vanoti namatai shoko imwe akazondibata ngerekuti futi watezva wangu wakazoti hapana mhepa kuroiwa chete venokuti mhepezvo hapana mhepo kuroiwa ndo matauriro aita ekusvika ndakasvika kundimba mona zotuzura mukadzi wangu musha tinataura namatsikafa akaudza namatsikafa futi ana segro ndatambudzika nekuti ndikuda kuti tibatsirana nababa vangu kuti titage kuti chii tisauraya nini tisauraya wana ngoti nemukadzi wangu tiri mhuri imwe chete kuti mushongo uwakike asi zvakaramba kuti watsvage kunyasa kuti chinangwa chekuti chimbori chii chikunetsa kwete munamatoba tiri ipapo iwo waita maproblems nemukadzi wako makambofamba akamufamba tese angwadagalisedombosha zvaitaura kuti pane mhepo yekumusha kwamaya yakaiswa paari yakanzi uyu baba wayo
kwababa Mudzimai wako. zvikanzi mhepo iyi yakaiswa ichizigara ndiye mukadzi wako saka wakapikirwa kunzi haufe ukaroorwa. Akaisa mhepo azi ndiani? Zita racho anozoribvunza pamba yaitora makachaiziva chatonyarara kuti mhepo iri kubva kuwazukuru kuna ana baba kuna mai yakanzi yaitaura chizi mhepo iri kubva mumusha mavo matayirwa ini kuti ndibvunzise inini pampacho ndozvindasi pamba zvinoda hama dzacho iwe uri mugwasha ndimugwasha handisi mutorwa iwe udoti I think ipapa pandabataura mhepo iyi chairi kuita ndechekuti isu hatina evidence nazvo because paikatombobuda kutaura mashoko mashoma andataura kuti ida kuuraya mwana ida kuuraya murume kekamwe chete yakabuda panani kuna amwe mai anogara kumedziwo vatori vanorapa vanonamata kumasoro tatatoenda nesekuti isu tinonamatawo kumasoro tatoenda tichiti tobatsirwa chidambudziko remwana mwana asikaendi kutoilet akaita ndofunga mwedzi asikaendi kutoilet abva kubarwa tobva taenda kumadoctors achinzi ada kutoiswa operation saka ndobva pamadzimai pakabva ati aiwa mhepo iyi ndoiri kuita chi mwana arware baba tikaenda vakati aiwa endai kudombosha ndokunoitwa zvemudzimu nemashari kutaura kuziva kuti vanotoziva kuti imhepo iri kuita kuti vasaizoti rifeya kudomboshawa kunoitwa mudzimu nemashari. Alright, tikati proceed nenyaya tazwa ndoda kubvunza pane mhuri yekwatairwa here vamwe vari muno mwakambozwawo here mwana kuti une nyaya yakadai kuno kusvika kwaari kuita mungadai mwakambotaurirwawo here ngehama yanyu sekuti ati handakambonzwa pane here chamwakambotaurirwa? ndofunga mwana paakauya kuharare ndo pandakatanga kubva nyaya iyo asi isusu tiri takakura iri muchinamata paakatombonga pane vanhu vachitonamata pamba tinopinda ziyo ndo yatakaberekerwa pakatombonamatwa vanhu vakanamata asi hapana maprofita vakaita sei vandakambodzwa kuti pane mhepo asi ndaitoda kutoti titobatsirwawo kuti kana mhepo yacho kana iripo titoziva kuti mhepo yacho iri kumbobva popi. Alright, panoperi isindangoti tikonifemerei kuti pane zvamakambozwa here pamusoro inini pakaite mwana wekuharare azi ngauye timurapise kuharare inini mukwasha wako yakanditaurira kuti baba kumba umwe dambudziko rakati rakati ndikatondotaura mukwasha kuti from 2017 pari kutaurwa panditika handina kumbonge ndakazwa kuti mwana urudini uri kurwara but pendakapiwa information yemukwasha nofunga vana mukoma ndira mukoma akagarapo ndina mukoma futi avari apa panditika ndakabva ndatore nyaya iyo yoti vandaise mugrupu resabiri natete ari apa ndakabva ndatore nyaya iyo ndikati how come kuti mukoma vangati from 2017 up to now 2024 mwana uri kurwara tiri kuno kumusha tiri kuno kumusha titi ini ndababa ini nditone mwana wakadzana neiyeyi uyu izvo zizi mwana uri kurwara hatitauri kuti mwana uri kurwara of course ana mukoma ari kuharare isi tiri kuno kuti aifange tichitozive kuti panorware mwana kuti akomana uya tionesane mwana handiti ndakutozwa last minute after 7 years ndopinda kubva ndaise nyaya mugroup nyaya yobva yachitanga kuchidiscuss mugroup kusvika mwana akadzoka kubve harare kusvika azoti ini bhena ndiri kozvipereke kupi kudare kwetiri nhasi. Right, umwezve anhu ekwatairwa mwakambondoizwa here nyaya iyi hatisi kunongedze munhu kudinhingi mwakambosanganawo nayo here? nyaya iyoyi isitabva kuharare ndiyo nyaya yatafambira iyo dambudziko irori ndinofunga taane nguva tichida kutirakira kurigadzirisa dambudziko irori asi riri kutadza kugadzirisa nekuti pari kuita kudhonzerana kuti tisanzwisisa kuti nyaya chaichayo iri kuendeipi maona taura munogare nhasi tina baba nomushauriki vasara vari baba ekwatairwa tinavo vakagara munomba takati baba ngatiendei kunyaya iyo ndasama tabhadara mwana wemari nekuti isusu hatisi kuti mwana atambure isu tirana baba vanoti mhuri dzedu dzigare zvakanaka tine mhuri dzakura dzinotaura vagare zvakanaka hatisi kuramba chinzwa kuti pabuda nyaya yakati pabuda nyaya yakati koyati kumbogadziriswa nyaya yacho ijeke tese tichizviziva saka mawana tadhiraivha kubva kuharatira mumaoko kuti tiipanaka. Thank you. Mwabudise nzuro kuti kudhonzerana iri sipurika pano kuti hari kudhonza kudhonza ndianani? mwana andivataura zvataurawo handiti uyu ataura zvataurawo ndikapirawo kuya mukoma wangu ari kutaura kuti anoziva kusvika papi
ndikaipira kuti baba anogonotaurawo mashoko avanotaurawo isusu taura tichiclear nevakomana ava handitika baba vemwana varipo handiti nevanina veimba iyoyo varipo ngatichibatsirana kuti clear nyaya iyoyo iri mumhuri handiti uyu amanzi achiti akakanda mugrupu ka akazoikanda mugrupu remhuri yese grupu remhuri yese vanachitangisa kubatana manje kuti ngatione kuti nyaya iyi ikakuendepi ndiri kutangira papi nechii uyu achitaura ndakambozwa zvakati uyataura ndakamboizwa zvakati ndakamboibata pakati ndakamboibata pakati handiti ngatichiclear nyaya iyi kubva pane mwana uyu toona kuti chimbori chii munhu wese achiziva kuti tiri kuenda direction ipi pane nyaya yedu yetainga panapa isusu vapirabisaka haiwai wataura iwo ndode kumbozwawo mai acho mwana aripi mwakamboizwawo here nyaya ino imai inini sekutsanangura kwaita kutsanangura isekataura inini waingoya ichitaura kuti ndiri kurwara baasati aenda kuharare apa wakatouya ichitaura kuti baba ndiri kurwara nyaya yandakaramba ndichingotaura iyo saka achitori kumba ngoti wanga aonzwa kumba wakati mukwasha wakauya uzofona futi akati pane munhu unoshandirawo ndaona kuno pari kudiwa jongwe pari kudiwa mukaka saka zvazitengai zvinhu izvozvo mouya nazvo ndoende koshanda panodiwa kabari saka takaita saizvozvo muprofiti wanga azi unohaka mhepo iyoyo yotaura saka inini handina kukwanisa kufamba zvangu nababa ndakati imwe baba chienda ine mwana saka adzoka ndakati kwai zvazi kudini pamwaenda zvikanzi hapana chaataura hapana chabuda vandocheke jungo chokandira pasi uchoti mukaka uyu endai mogesi saka chakabuda chakazi chinotaura chinodini hapana chakazi chakabuda okay unoziva nekuti tatiri kudzoka kugomera ini tinouyapa tizoda kuti tiri kuambukoko pane penangwa zita radzimukwasha apo inini ndakamukana kuseni ndichobva ri madzimai pane nhau iramba yakataura imhepo ndinoda kuti ndifonere baba kunanga baba titaure timbofamba saka mukadzi wakabva afungo ndarambwa akubva afonera mai anga runyedziwa mai akabva afona ichiti unozviziva kuti nyasha unaberekake unozviziva nyasha unaberekake ndichoti mai ndati zvikati kune muprofita wanditaurira kudaro ndikati muprofita yeye ngaabvunze katatu kuti kuno kunoizei kuti atiri kuita ifoma zvidhina ndipakafona rika madzimai tiri kumboia ndingana kumboiriona kana kudini saka ari kutaura azwa ndiani kwazi pane muprofita unodaro ndicho zvakanaka mai ndichochifona panguva pasina nguva babacho bvafona iko mako chobva iri pasi 2 3 chobva akomana ifoma zvidhina akomana ndakunika mako mimi tozona mangwana ndopeta kamana apera chobva ndongedzerongezi nana angu nemhuri yangu yese kwamako ndichisvika tagara kudai ndetsangu nhama yangu yese tadaira baba ichitaura iwo takasvika kuzoti saka watitorini ndikati nechire kukwenda kana kwana madzimai vhijini vari kudza nezita ndikana madzimai vhijini ari kutsamvira akati kusure kwene kuri kusiri kana mai majanisi aripo kwezangu aripo ana mai majanisi apa adini angoripo tinongoni kozwa pakazoya kutende kumba ndo petakazozwa nhau tiri pamwe chete yejongwe kwete ndini ndakati handiuya nejongwe apo akakanganisa babata madzimai anga aripo handisi ndakawamba kufuna kuti uyazuya nejongwe madzimai anga kuti pangatopadairawo tazo enda nejongwe sekuti iwo atazoenda nejongwe azi iwe kwasina nejongwe rawo rangaziuye naro handisi ndakafona kuti uye nejongwe pa alright hataisa baba mwana ndiraiti hauda kukubvunzai toda kukubvunzai mwazwa zvataurwa ngemhuri muno mwana wakambokutaurirai kuti ndaite dambudziko rourwere handiti right imimi chinasai kumbotaurira kuti ndakatore step 1 2 3 kubva 2017 chiini chemwakamboita muchida kusolva dambudziko remwana chekutanga mukutrai kusolva dambudziko nyaya yakatondiremera ndeyekuti vana avo izvozva kunyepa kwavakabva nenyaya yavo vaitonongedza hama yangu yavari kutya kutaura inini ndokubva ndaziva kuti idzi nyaya idzi kupumapuma vanhu ndo zvandaita wataura kuti akomana izvozvo vari kutonyepa ndo vakabva nezita rehama yangu kuti tiri kuroiva nanhingi iyo zvinasino vakuchinyara vari kutya saka ndobva ndanokuti kuti inini ndiaproche hama ndichinodzinongedza ini handa kumbogara ndichizviziva
iwo ndo vatozoona kuti saka kune munhu avakanongedza vakandotaura nhasi vakutya ndo kune nyaya saka izvozvo zvinongodikana ndezvekuti kuchivabatsira munhu vakanongedza ine handikwanisi kunongedza hama yangu dzaapano zvichemo zvavo zvose zviya zvakona kudairwa munhu avakatonongedza vari kunyarara nhasi iwe ndofunga kuti ndakaenda nesamoni kumba kwava inini hatikuuya nekutenderera ba tichisvika kumba kwaanaiwa unoona nyaya dzechimakarwa zviya ngadzibude pachena wamangari wenyaya isu tiri mapurisa hatikoni pakudayo ndichisvike kuna baba nesamoni akanditi pane nyaya yekuti mwawe wechi2 nezuro pakauya samoni rimwene rakabva kwamusha ndikati rakamangarwa nani kwamusha because ini ndauya nesamoni kusauroni vanoti samoni handirisaina ndimaona ndakati dzokana risina kusainwa ndadzokana ndakati atairwa handikufosiba vakanditi nyaya for sure ikurwara kumwana wangu ndinoiziva because yaane time asi zvairipo nyaya iyi iri kubate baba vangu iyo purisa vachikwanisa ndatora baba vangu dombokonhingi taakupinda muharare kunhingi kugoromondi ndochova vati isusu semapurisa kana yakadaro baba vanyu mwaitike kuvatora isu mapurisa hatina hatina mabaundari tinoendeko tinovatora shuwa ndakabva nesamoni rangu ndichiuya saka ini zvaakundinetsaka inyaya yekunga yakutobudira panapa kunga vari kuifunga asi iri nyaya ine chokwadi kumusha kwavo ndaikungoti baba vachafara kuti senhaurwa yaindinetsa inini kababa vangu wauya ini saka changamire nedare sekuti mhuri yedu takwana pana tokumbirawo kuti muchiti verify mudare tirege kunongedzana kudai tozwei kuti mambo muchati kudii semhuri yadii yauya alright fine iwo hapana problem iwewe musikana iwewe nyasha iwewe ndiwo waunza nyaya kuno totomboti panguva ine ndiwe baba bhozi ana baba acho hapana wakagona kuisvitsa pewadi waisvitsa why because they are comfortable in their homes iwewe ndorutadza kuti kuita zvakanaka iwewe nyaya yako zvawatsanangura zviri kunetsa nemhuri yako nemwana nemurumeta zvinzo urude toda kuti tiite zvoruda uruda kuti tikubatsiri isusu sedare uruda kuti tikubatsiri sei nyaya tadzizwa pane dzakutobuda dzekuzipa paine makuwa imi muka muri muno taurai nyaya dzinenge dziripo exactly tobva taona kuti tobatsirana sei iwewo wobva wachitaura mabatsiriro because ukauya komhangara nyaya yako kuna mambo uruda kubatsirwa handizvo uruda kubatsirwa nei pamusoro chimwe chandandasiya kutaura ndechekuti hapana zvinorwadza zvekuti maprofita anosvika vakuti usaenda kumba kwawakabara chinhu chiri pamusha pawakabara maprofiti ndichifamba achiti kana matoenda ikoko endai nemunamato baba vakasvika pakundibvunza kuti sei mwana wangu uchiti ndarwara auyi kundiona kana mai vakarwara ndikavataurira kuti ndinotorwadziwawo pain kuti mai marwarira vari kuita sei ndiri kunzi ndisatsika pamba vaya ndichitombonetsana nemurume nyaya yacho kuti ini ndoda kutoenda tiri kuona mai vangu asi ndikange ndaenda kumba kuti ndosvika ndodzoka nemaproblem saka inini chendiri kuda ndechekuti mhepo ingaisateerere neropa rangu ngaibve pandiri right izwa iwe nyasha nyaya yako dare rese tainda vana baba vese vana bambiri vese tese tataura uri kuda kuti isusu isusu wakambodzwa kuti tobatsira kuda kubatsirwa sei ndoda kubatsirwa ndechekuti mhepo iyi ibve pandiri munditsvagiro vana chiremba sekuti ndiri kuharare kufunga pandakaita ndakafunga nenyaya dzimwe dzendinonzwa dzinopinda munomu zhinji pakazotsvagwa chiremba akadi akaenda kunobata zvinhu kana pane zvinhu zvinobatwa pamba pedu inini nekuti handingatadzi kutsika pamusha pandakaberekwa wotanga waenda kumaprofiti nemaprofiti emunharaunda ndoziva kuti uda kuenda kumba kwako nemusha mandakaroorwa izvozvo handisina chiremera nekunzi ndine mhepo saka inini mhepo handisi kuida paropa rangu alright iwo ndati uruda kuti titsvake maprofita kana iwo infact apa uri kuda chimusoro uri kuda munhu anoti auya obva ataura kuti iwo nemhepo obva afemba mhepo yacho kuti itaure kuti iri kudei yakaiswa nani iri kuda kuti chii ndo zvauri kuda izvozvo
kana ichibva ichiendawo pane umwe munhu yobvawo yomboendawo umbofema ndo zveinoita haigadziri kwezechiwaiwai but izvozvo iwo haungazogoni unoziva chinonetsa mhepo iwowe uri kutaura nyaya yekuti mhepo iyoyoyo yakambozozwa ikazichema zviri kuitika manje ndezvekuti iwoga ndambozvitaura hapeno wanga uri miri kuti kune mhepo ngani 2 mhepo iripo uriwo iri trick because haisi kuda chinhu why haisi kuda chinhu because yakatoiswa pauri yakatopiwa chinhu yato comfortable mhepo kana kuibvunza zita haita yakaripwa iwo kanga ndiine $20 yako ukauya ukati ndipei $20 yako ndikakupa $20 yako unodzoka mhepo iyoyo yafa yanetsa mumusha yakati ndoda mukadzi mhepo ichibva yanetsa ichiti ndoda mukadzi mhepo ichibva yanetsa ichiti ndoda mukadzi bva yasvika kupiwa iwewe kuitwa mukadzi wemhepo saka mhepo iyoyo yato comfortable haitombopengereki ende haitombotauri nemunhu because zvayaida yakadini yakapiwa saka iwewe uri kuda kuti tichizwa mhepo iyi manje kuti zvairi pauri iri kudei uri kuda uripwa nei nekuti wakaisa ndiani munhu wacho yochiripirwa zvese zvichiitwa ndo zvauri kuda une mari ini chandiri kuda mangu ndechekuti mhepo iyi ibve pandiri ndonogarawo mumba nekuti handisi comfortable kuti vabereki vanditi nekuti ndakasvika pakutukwana natete chai vakati kana kwaona dambudziko kusafiti kwatiri ninge hana kuroorwa saka iproblem yangu kuti vesivasa pamusoro changamiri kuungana kwaite mhuri yekwatairwa ndaona kuti nyaya ineyi varoda kuti isvike peinganyatso kujeka hatibvunziwi manje kuti une mari here mwana waende kuakuru baba nemhuri yese yekwatairwa mwana uri kuda kubatsirwa nemwimwewo muri kude mhinduro ndozvetaona makagadzirire zvakadii zvinobva pana spokesman iye aunza mari nokuti tine dare remusha ndiwo anochitaura spokesman ndiani sumuka spokesman tonani aunza mari spokesman ndiye apa hapana kuya pana spokesman right in short zvetiri kuda tisatenderera hedu mwana wauya achichema akauya une mwana baba ezvuru udari ari kuti inini ndaikumbira kuti padaidzwe chimusoro anouya obva abata mhepo obva afemba mhepo yobuda ibva yazikwa mhepo iyoyo kuti iri kuda chii pendiri 1 2 iyo pachayo mhepo yacho kuti izorore iri kuda chii saka zvinhu izvozvo zvinoda mari munhu wacho wetinenge tadaidza whether auya pano kana kuti maita zvokuenda anenge achida mari ende mari yetinutaura nezvayo inotambira kuma$700-800 because kubata mweya wemunhu wakafa wari kuchaja ma$400-500 then idzi dzimwe dzekundobvunza kungobvunzawo ma$50 amwe $80 amwe $100 so basically we're looking at something around $600-700 iripo here mari iyoyo kuti itoripo titoronga pamupurisa patodaidzwa munhu chobva chatotsva muno munhasi mhepo yako urara usineyo pane chendawo bhisevha anhu ekwatairo right Kenneth right mwana wauya muno ende zita raisafa ngerani ngerako handiti asi mhuri yekwatairwa yauya kuti tiende kodini kozwa uri kuti kudini kuti mhepo iri yamuno mudare takuda kuti nyaya ikude pachena hatisi kuda kuita yasekuru aya agozobva muno wekuti endai mumbonditorera hama dzangu ndodzinondishatambotarisana newe kuti chief iyi iri kutaura kuti Kenneth Daero saka pari zvino kutaura sure basing on this sermon tiri kutarisa imwimi baba mukliye nyaya ineyi pamwana kana pane zviri mukati zvichazobuda zviri hatigoni kuini kuludhama anhu ese kwatairwa zviri apa manje apa tiri kuti
mwana toda kuti dare nemwe loko ataerwa nemwe babacho titsvage tori chiri kunetsa mwana tisiti akutungamirira isusu dare. Saka muri kuti ine ndipindire kudii? Tati tinoda kudaidza munhu ari kuuya kuda kubatsira dambudziko rine mwana anenge aroda mari. Mune mari here iripo here? Tibva tatozviita izvozvi nhasi ibva yapera nyaya yacho. Ndobeti ndaita kumbopfise vana babai vamweni hawakagare pasi semhuri vemaura akaita kuti ngatifupa yaanoiziya mumusha mwavo akapangana kudhara kuti ngatisupa mwana uyu azvasi ndo zvemakaita inini vana baba emwana saka ndizvozvo ndozvetiri kuda. Saka kana zvirizvo zvakaitikaekuti atsvake ng'anga inode kumusisiridza kuti autoziziva kuti takaiseng'anga haisi kudiwa naye ba. N'anga irudiwa neuyu musikana. Uyu musikana simba rekuti aenderana baba ake kuti toda kuenda kung'anga haana. Zvaasina simba wauya kuna mambo kuno kwendiri kuti mambo ndinoda kuti muite mutibatsirawo nesimba renyu rendakanzwa mumaredhiyo, kumatv nemasocial what's name media kuti mune anhu ari kuuya achibatsirwa munoma nezvinhu zvakafanana nezvani nezvangu. Saka uyu simba rekudaidza ana baba hana. Inini ndinaro rakatowandisa kudarika ana baba acho. Hapana munhu mberi kwangu inini. Muchida kuti zvinhu zvenyu zviperere kudzimba kwenyu musazvisiya zvichiuya kuti zvikatouya kuno kundoenda toibata by the horns. Tinoda kuti nyaya yemwana isovheke. Ndiri kutaura newewe wacho Kennedy kuti toita sei. Paroda kudaidzwa chimusoro panapa kuti tione mhepo iri pamwana uyu nekuti mhepo yacho ibve. Uri kuti udini? Mari ndiwe handisina mambo. Handina mari. Uyapo haitanga munga mwana magona mwana makawanda antuzoita mwana yasema kuzeza zvire antu vauya ngekwafikwa ngenyaya ndanga ndiri kufunga kuti muri kuizwa mwese muri pamwe chete muchangongana mutaura kuti mwana ichindafana hoping kuti everyone has got the interest yekuririre mwana mwaingoenda kuchibotorana ndimukubva zvakatauraikai chido kana chiri chimwe pakati penyu chekuti mwana aponeka mwaifana kundonga muri kuyoena handesa mwando yani maubveza kudokuona kuti chiri kuwire kwani hamugonobatsirana but kana mauya shwashwa nokuti mwana uyu ukauya nechichemo chake ndandifunga kuti watanga uchitaura kuno izvi kubve kumba unofana kunga kaita. Ndinotenda chirando ndo maitire atakaita takati ngatinobatana. Saka ishuwa kuti tinofana kumubuda pansi nochero homwe iripo vanhu vaikondribhita vari kuuk vari kumalawi saka zvakakodzera zvamataura ichokwadi tinofana kubuda pansi. Tafunga kuti ndozvonzataura imwatoti kwa handitori nahandi maifana kuti mirai ndiboona vamweni avo hapana chakashata sekuru vandibatsira kuti matonga mwaita semablock uruda chiutauratiza pamusoro mama tinenge tichizama kuti tibatsirana. Ndofunga paya pandambotaura kuti pane humwe inini ndakatokontribhutawo ndakabvawo kuhara ndakatoshandisa mari yangu asi pamari yaikontribhutwa as a family ikashandisa patransport kuti vanhu vauye asi get surprise kuti mwana ndiye abhadharirwa mari mukoma wangu havana kubhadharirwa mari. Iyo iri homwe yefamily yatinoti ngatibatane as a family kusvika panapa nyaya iyi kana pakauya mwana kuharare takazama kukurukura asi mashoko aitaurika pagroup taida kutoenda kunoona baba asi taitonongedzwa taitoda kuti upindurawo mashoko asi ndinotoita mwari kuti hatina kugona kuita sei nyangwe kana homwe yacho kuti izvozvi kuti iparulo iende ishande izvozvo kana mukatotibatsira kuti zviite sei nekuti mukaona nyaya yakuya kuna mambo kutoda kubatsirwa nekutoti kuyakatobva kumashure baba vangu vakatomuzama kugadzisawo zvimwe zvinhu vakatokundikana. Muza
zvese ndotenda zvinopere pagrupu remuchairo right vanhu vauya mhuri yana endai pansi muri sumukaitoni kuti muri kudhonzera tichanasa kuzoona zveshuwa anatayarwa sumukaitoni vanhu vauya kusoro kwanyaya right miraita kudai apa maungana apa mirai toda kuona musaita koungana ungaiswa right 1 2 3 4 5 6 7 8 9 you almost 10 handizvo imimi mauya muri 10 kudaika nyaya yemauriro handiti 1 muri kuda here imi muri 10 kudai kuti uyu mwana uyu abatsirike mhepo dziri mushuba kuti asagara dzibve muri kuda here kana muri kuda thank you very much isusu dare redu riri panapa ndo basa ranu dai kuri kurasika ka mazorasika zvakanaka bhozi marasika muchisvika pana hatina nyaya yakafanana neidzodzi yakambopinda pano kana inopinda pano ichipera ichisvikira kuzi yatadza kuti kupera chibatanai isusu tinodaidza chimusoro ouya mari maronga mabatanidzai papapa unobva aita zvese mwese muripo wese imimi wana mairwa vanhu vachapusha kumasure uku imimi mese mobva mauya pamberi apa mobva wese ane chanoda kubvunza zvinoda kuitwa zvizowa zvatoitwa tobva tazvipedza tiri muno nemapurisa ari muno tobva tapedza nyaya hamufariri thank you very much tiendai pansi muuye toni ndaingotaura Discuss TV.